Comrade Broadly simple, Achungwena Timende alongside Trice. Yeah, happy independence. True story records. Kuva 1918 Apana miri shonga Kuva 1918 Tisina nyonga nyonga Ndiyo ka unity Ndiyo independence Ndiyo ka unity Ndiyo independence Muzimbabwe Boere Zimbabwe Zimbabwe Ndiyo Yeah, nasu uno topembera unity, celebrating peace since 1980. Andikanganwi bese wakadifira Joshua Mukomo na Jose Atongogara. Yeah, Takaumba zvisungo zvinoumba sangano. Takaumba zvisungo zvinoumba sangano. Chimwe chacho indigenous, chimwe chacho empowerment, chimwe chacho development, chimwe chacho employment, chimwe chacho unity, chimwe chacho independence. Yeah. Zimbabwe imomu. yeah, sekuka guvi na mbuya nehanda nekuda kwenyu isutane minda nechido chenyu isutinotenda pamberi nekuzvitonga kuzere pasi navo ivasina njere backwards never tedzoka masure mayuzi ese ngatidade nyika yedu ngatidade nyika yedu. Vana chimbwido vauya nana muchipa vauya vana chimbwido vauya nana muchipa vauya takabata pamwe chete nana sidiri tose takabata pamwe chete nana sidiri tose muzimbabwe imomu zimbabwe zimbabwe iyoyi. Yeah, nasu uno topembera unity, celebrating peace since 1980. Andikanganwi bese wakadifira Joshua Mukomo na Jose Atongogara. Yeah, Zvinotoda kufunga paunoenda ikoko, zvinotoda kufunga paumire ipapo, zvinotoda kufunga paunobva ikoko, zvinotoda kufunga paugere ipapo. Ndingabatsira seiko idzonerera dzawanda, ndingabatsira seiko izvo zvirema zvazvawanda, ndingabatsira seiko ivo varwere zvamawanda, ndingabatsira seiko vakweguru zvamawanda. Muzimbabwe iyo iyi Zimbabwe Zimbabwe iyo iyi. Yo uri kuchema iwe? Handisi kuchema bosi kushaina nekushanda. Ndakadoko manje. Awana.